Right, guys, takati tichifambira zvedu masikati tobva tasangana nepamwe paitengeswa kanonzi kambucha. Kambucha ndaisati kugona kukadana ndazonyatsoverenga kanzi kambucha. Saka ndakambonzwa vanhu vachitaura vachitanzi kanenge kadoro wati vamwe vanoti kaenergy drink, vamwe vanoti tanzi kanodhaka. Ina ndimwe doro manje, so nangoti kasiya kadaro, but vazotanzi kanopa energy, kwanzi kane rimwe simba so rakanopa so. Saka ndabva ndazokatenga. Saka ndapedza kudya sadza manje amanheru ndaumbuda umbokamwa tonovata tombona kuti zvakamira sei. Kambucha I hope kanofanira kuti paenergy kwete kundidhaka. Wozozomuka mangwana iwo waida kushandisa energy wozomuka wade bhabharazi wotozomuka handina kuti zoita energy yandakazovata zvoe siripo. Saka gainimbokatrya for the first time kambucha. But ona mira but mira alright, ngatimumira izvozvo. Energy I mean like okay handisuda energy but alright. Ona izvikuita ngemasesa amenoti chii guys kambucha. Ona zvinenge zvine kauyu kazi saka afana kusheka handiti zvakanitosheka amene hanzi kasi kanovhurwa bichana zvakanaka. Inobvunza ona zvinenge zvine zvakaita zvimasese saka afana kusheka. Inobvunza kuti ndekuti energy wako unorara wakudii? Aiwa energy wako inonorara pamwe togona kuzorwiswa nevaroi wapfeka fana umayadzomanya chichichichi zvakawanda kana kushandiswa nevaroi vanenge vachikurova kana usingashandi zvine simba. Vanenge fanira kushanda zvine simba so that isaroka nevaroi vanenge vachitishandisa baba. Saka gatimbokavhura plus kanzi kanovhurwa zvakanaka. Hanzi kanobvajuka auna zvinza vachitaura riba siyana nini penyaya dzekambucha kako. Akasina akantori nejinja ona after kubvajuka first time yangu kamwa. Ona karotokwira mudengo zvona yako kantori nehasha shamwari yangu. Doro unoziva nonzi bhiya. Okay rega ndinyarare hangu ndozoita sokuti but haa kadrink yenyaka nozvakari kuizvi drink rinotutuma kudai but handisi kusaisa zvangu. Chauya akapera hasha wanje aku kambucha first time yangu kumbucha ndada kuti inzwa sorry inzwa mana kana kakabhiya kamana inapa ndimwe doro ndotonoreurura. Alright. Okay. Okay. Another sip. Okay. Ngati ngambomira video tozoyatsomwa tapedza video.